Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tauya nenyaya inotyisa yehondo dzepfuti iyo yakaitika mumigwagwa yeHarare apo bazi rezvekuferefeta kwemhosva reCID rakapedzerana nechikwata chemakoronyera. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Musi wemuvhuro wadarika uyo, musi wa30 Kurume 2026, mumigwagwa yeWarren Park 1 muHarare makaitika mheremhere pfuti dzichidira mabara. Izvi zvakaitika mushure mekunge matikitivha eCID apinda mubasa rakasimba rekupedzerana negurupu revanhu vaibira vanhu vachishandisa pfuti muna February nemuna March. Basa iri rakatanga pakusungwa kwaNelson Chitima uyo ane makore 28 kumba kwake kuGlenview 7 Extension. Chitima anonzi ndiye akazopa mapurisa information yekuti vamwe vake vaivepi. Ndokuenda nematikitivha kuWarren Park 1 Shopping Center. Vari ikoko, mapurisa akaona motokari yerudzi rweToyota Passo iyo yaive nevarume vana avo vaive chikwata chaNelson, zvakare vakange vave kuronga kupaza kune pamwe pamba. Mapurisa paakarayira varume ava kuti vakande pfuti pasi kuti vasarende, magandanga aya akabva apindura nekupfura mapurisa. Izvo zvakamutsa hondo yakaomarara. Mumhirizhonga iyi varume vana ava vanoti Mike Manyima ane makore 37, Office Chanakira ane makore 38 nevamwe vaviri vanozivikanwa nemazita ekuti Atenzi naChris. Vakarohwa nemabara emapurisa ndokuzofira kuchipatara cheParirenyatwa. Pamakororo aya, rimwe jaya rinonzi Edson Guvira rina makore 38 rakanga rambosungwawo kare muzuva iroro mushure mekupfurwa gumbo richitiza. Mapurisa akabudirira kuzotora zvombo zvinotyisa mumotokari dzevasungwa ava zvinosanganisira pfuti yemapisto, revolver, pellet gun, mabara akawanda 35 35 live rounds nema-explosives. Mutauriri wemapurisa Commissioner Nyati vakatsinhira kuti chikwata ichi chine chekuita nemhosva dzakawanda dzema-armed robbery idzo dzaive dzanangana nemashopu nevarindi masecurity guards muHarare yose. Hurumende nemapurisa vakapa yambiro yakasimba yekuti chero ani zvake anoda kurwa nemapurisa achishandisa pfuti achasangana nemoto unopisa.